usapedzere shungu pa status unenyaya neni ndiudze face to face usati washupana nato kasi womposta chitengesa madomas usapedzere shungu pa status unenyaya neni ndiudze face to face usati washupana nato kasi womposta chitengesa madomas zvamaita muri vaviri ngazviperere mumbase muri social media indesori inongoendesa nyaya yako mberi vanhu vanobva vada kuzivisisa kuti chicha icho chakonzeresa ziva status yekuisa usati nangananga nezvisina basa usapedzere shungu pa status unenyaya neni ndiudze face to face usati washupana nato kasi womposta chitengesa madomas usapedzere shungu pa status unenyaya neni ndiudze face to face usati washupana nato kasi womposta chitengesa madomas unenge uchida kufadzani zvaunomukira kuposta makuseni zvinhu zvakaitika kudhebheni unonzwazvo kudira kuLondon funga usati waposta because unokomendwa fasta hawamire kukuwanzira marasta waposta zvinhu zvechigangsta usapedzere shungu pa status unenyaya neni ndiudze face to face usati washupana nato kasi womposta chitengesa madomas usapedzere shungu pa status unenyaya neni ndiudze face to face usati washupana nato kasi womposta chitengesa madomas use your brain in order to reduce your pain posting bad things what do you gain because people will just listen hero irozigwara rinozviedza zimunhu rakangwara pasi rose rakatoongorora hunhu hwaro hwakaora usapedzere shungu pa status unenyaya neni ndiudze face to face usati washupana nato kasi womposta chitengesa madomas usapedzere shungu pa status unenyaya neni ndiudze face to face usati washupana nato kasi womposta chitengesa madomas sude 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 terrible terrible masa begli famo della Samasere Super Records. Exotic party.